Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages zvakangooma hazvo veduwe. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. If you still remember me mukoma, ndakambouya ndikakuudzai kuti ndakaromba. Saka pane umwe wandakazotaura naye, munhu uyu akandiudza kuti iye muprofita. Then ndokubva tachizotanga kutaura. Ndakazoenda ndikanomuona ainge achigara kuSouth Africa. Iko zvinozvi ndava kunoku kuZimbabwe. I'm stuck mukoma. Ndiri kutotsvakawo munhu anokwanisa kundimutsa. Chatangosara ndiinacho ingori imba chete. Apa imba iyi kuti ndige ndichiitengesa iri kunetsa. Zvinhu izvi zvakadzoka mukoma. Izvo zviri kuti haungatengesi imba yedu yatakakutengera. Apa iwewe wava kuita zvekunamata. Saka I am stuck. Pandakauya kwamuri ndikakuudzai nyaya yangu, ndichikuudzai kuti kurara ndainge ndisingarari, ndainge ndichingorara ndakagara pachair. Vakazotaura neni ndokubva machizondipa mafoni numbers umwe wamakati ndevamwe madzibaba. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonovaona. Madzibaba ava mukoma kubatsira vakandibatsira, asi chandakazoshora pavari ndechekuti semunhu ainge achibuda mune zvinhu zvechivanhu, vakabva vachizondiudza kuti zvainge zvitoda kuti ndige ndichitombodzokera futi kune zvechivanhu. Kana ndadzokera kune zvechivanhu ndiko kuti zvinhu zvacho zvinge zvichizogadzirisika. Asi ndakabva ndachizoita sezvavainge vakandiudza. Hama dzangu situation yakabva yachizoita worse. Ndakasvika pakurohwa pamberi pavo madzibaba, kana ivo vakabatwa nesetswa vakaseka. Ndikaona kuti munhu uyu anobatsira zvake, but kubatsira kwacho hameno, zvimwe kuda anoita zvekusarudza. Aingonditsikirira panyaya yekuti izvi zvinhu zvinongopedzwa nenzira dzechivanhu. Saka madzibaba ava I later realized kuti ivo vanoshandisa mushonga wekuMozambique. Ipapo nekuda kwekuti ndainge ndiine motikari, pandakasvika pamba pavo vainge vava kuchiva motikari yangu 1, vava kuchiva upfumi hwangu. Apa vainge vachitoda kutoti ndige ndichivaperekedza kuMozambique. Vainge vava kutoti tatowana munhu anotiperekedza kuMozambique because vainge vachifanira kuti vange vachienda kuMozambique. Mukomanashe, pandakasvika pamba pavo, ndakasvika pamba pavo ndikaona kuti painge pasina kana chokudya mumba, mainge musina kana chikafu. Ndini ndakatanga kuti 1, apa rent vainge vava nemwedzi yakawanda vasingabhadhari rent. Ndikabhadhara rent, vakabva vanditi zvinoda chivanhu izvi tinofanira kuti tinge tichienda kuMozambique. Saka takabva tachizoenda kuMozambique. Ndini ndakashandisa fuel yangu, mari yangu and everything. Tasvika kuya kuMozambique, chakazondishamisa mukoma ndechekuti madzibaba ava mukoma vainge vatori nehari dzavo idzo dzatainge takabva nadzo. Handiziviwo kuti sei hari idzi ndisina kukwanisa kunge ndakadziona, but hari idzi dzainge dzitori mumotikari mangu. Hari idzi dzakazotanga kuburutswa namadzibaba nemudzimai wavo dzikabva dzichizopiwa n'anga. Saka ivo vanoti after makore takazoti tava kudzoka, ndopa vakazondiudza kuti after 2 kana kuti 3 years vanofanira kuti vange vachidzokera nehari idzodzo kuMozambique. Kana vadzokera nadzo kuMozambique hari idzi, then vanobva vachizopiwa zvekare dzimwe hari idzo dzinozovabatsira kuti vange vachikwanisa kuita zvechiprofita. Ipapo mukoma ndainge ndangova nowe, ndainge ndava kungoitiswa chero because chandainge ndava kuda ruponeso. Saka tazodzoka futi kuSouth Africa namadzibaba tainge tava kuwirirana. Asi mukoma, kunze kwekuti vange vachinditendeutsa, vainge vava kungoenda neni kumapira akasiyana siyana. We drove from Joburg tikaenda kuCape Town kwainge kuine bira remanjuzu. Ndakazongoita give up. Ndobva ndati munhu uyu iye zvake anoti anoita zvekunamata and anofamba achiudza vanhu kuti anobatsira nenzira dzechitendero chechiKristu, but itori n'anga. Saka ndakabva ndachizosiyana navo madzibaba ava. Mushure mekunge ndazongosiyana navo, zvinhu zvangu ndobva zvakazowedzera kuoma. Ndikabva ndachizotanga kuendawo kuchechi, but madzibaba ava mukoma ndakaudzwa kuti vakandipikira mhiko dzekuti zvinhu zvaifanira kuti zvinge zvichizova zvavo. Ende izvo pazvinotouya kwandiri, zvikwambo izvo zvandakaenda ndikanotora, ndakabatsirwa nemwe n'anga yekuMbare. N'anga iyi ikandiudza kuti ine maconnections nedzimwe n'anga. Saka n'anga iyoyo mukoma
yakanga yakandiudza kuti kana zvinhu izvi wava kusazvida unofanira kuti unge uchidzoka nazvo kuno kwandiri. But nyaya yakaitika mukoma ndeyekuti n'anga iyi yakazosvika pakufa, n'anga iyi yakafa mukoma. Saka handitoziviwo kuti umwe munhu wekuti aifanira kuti ange achizondibatsira aifanira kunge ari ani. Madzibaba ava vakataura nezvinhu zvangu kuti imimi vakomana chiuyai kwandiri, ndini ndinokwanisa kukubatsirai, ndini ndinokwanisa kugara nemi, uyu muchinda uyu haachadi nezvenyu. Saka zvinhu izvi zvinototi kana zvikauya kwandiri zvinenge zvichitondiudza kuti iwewe wakati ramwa, but iko zvinozvi wava kuti uri kuda kutengesa imba yatakakupa. Hakuna zvinhu zvakadaro, unofanira kungogara wakadaro ende hausi kuzoitengesa imba iyi. Saka madzibaba ava vainge vachida kutora zvinhu izvi kuti zvinge zvichizova zvavo. Handiziviwo hangu kuti sei vasina kukwanisa kuzoita zvavainge vachida, ipapo handizivi, but ndiko kundigadzira kwacho kwavainge vakandiita. Vakandikanganisira upenyu hwangu mukomanashi madzibaba ava. Ndauya pano ndikuda kungoudza vanhu kuti you need to be very careful, nekuti upenyu hwatiri kurarama vanhu vava kungomhanyisana nemari, nothing else. Unokwanisa kuti uri kubatsirwa nemubetseri anenge achikubatsira, izvo mubetseri iyeye anenge atoripo pakutotarisira kuti upfumi hwako hwaunenge uinahwo, kunyange zvikanzi unenge huri upfumi hwehurombwa, vanenge vava kutozvichiva zvinhu izvi, but ivo vachizviita sevanhu vanonamata. I'm stuck, ndiri kuno kuZimbabwe. Imba iyi ndava nenguva ndichingoedza kuitengesa mukoma, asi zviri kutoramba zvachose. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Izvo zvinoti haungatengesi imba yedu yatakakupa isusu, uri kuda kuitengeserei? Kana wava kusada nezvedu unofanira kuti unge uchiramwa zvekare nehupfumi hwedu. Haungati unonamata then uchinamata kudaro unouya futi kwatiri uine zvaunenge uchida. Saka ndo zvandiunza pano. Ndava kutoita sekunge munhu anopota achirasika pfungwa. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungokaruka ndatongobuda panze kuri usiku, apa madhoo nemawindo ose anenge akavharwa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with him in the comment section. Yeah, strange things indeed they do happen in this world. Handisivi kana muri kuvarangarira mukoma vedu. Hanzi ndakauya neconfession ndikakuudzai kuti inini handirari, ndinongorara ndakagara pachair, ndinorara ndakazvisungirira pachair just in case kana ndikabatwa nehope ndisazodona. Vachiti ivo kana vakangoisa musoro wavo pasi vanobva vatotanga kutorohwa nezvinhu zvavo. Pakaipa. Hanzi ndava stuck, ndiri kuZimbabwe, ndiri kutengesa imba yangu, but imba iyi hanzi wose wandinenge ndazama kuitengesera imba, it's either anongofirwa nemwana kana kuti umwe munhu anenge ari pedyo naye, kana kuti anongosangana nemabad luck. Vari kuti ivo vakatomboda kutengesera hanzi umwe mukadzi uyo ainge ari kumhiri kwemakungwa. Hanzi mukadzi uyu akati ava kugadzirira kuuya kuZimbabwe kuti ange achizoona the property. Hanzi mukadzi iye akashayikirwa nevana vake vaviri musi umwe chete ikoko kuUK. Hanzi umwe mwana wacho ainge ari kuScotland, umwe wacho ainge ari muLondon. Vose vari vaviri vakafa same day apo paainge ogadzirira kuti mazuva aswedera ndava kuenda kuZimbabwe kunoona imba yandiri kuda kutenga. Nyaya dzekutenga imba idzi dzinotyisa. Kana kuri kunzo pane zvamakambosangana nazvo mushure mekunge matenga imba, you can come to my inbox and you can share with me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Inini ndauya pano ndine secret yangu iyo yandiinayo. Ndoda kukuudzaiwo zvandakaona zvichiitika muchechi. Iyi mukoma zvakaoma.
vanhu kunzoko tinenge tichingovaona but vanenge vatori masatanist. Saka nerimwe zuva mukoma takati tiri muchechi tichitonamata, this was after present worship, saka vamufundisi vainge vatosimuka vainge vatomira kupulpit, saka vakabva vati tose tinofanira kuti tinge tichinamata. Zvino takati tava kutanga kunamata kudaro, handizivi kuti chiko chakakonzeresawo kuti ndinge ndichizongovhura maziso angu. Ndavhura maziso angu mukoma, ndopandakabva ndachizoona vamufundisi vainge vashanduka kuita nyoka mukoma. He was like a giant snake, asi vainge vachifamba chechi yose. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Ivo vamufundisi ava mukoma vari nyoka kudaro, vainge vakamira kupulpit, but ndaivaona vachitenderera chechi yose vachinanzvira. Ndo zvinhu zvandakaona izvi. Kubva zuva iroro mukoma, vamufundisi nemukadzi wavo vakabva vandivenga, vakatombondisungisa mukoma nenyaya yandainge ndisingatombozivi. Pane pamwe pazvakangonzi iPhone yamai mufundisi yabiwa. To my surprise, mukoma nasvika zvinoitika mukurarama shuwa zvakaoma, because pandakazoti ndichinzwa kuti pane foni iri kuringa iri muhandbag mangu, izvo yainge iri iPhone, kuti nditi yakaiswa nguvai mubhegi rangu handizivi, because handbag ndainge nditori naro, but ndakazonzwa iPhone yava kuringa mubhegi mangu. Ndakachema mukoma nashi, vanhu vese vemuchechi vakati uyu imbavha, but ivo vakabva vachizoti vainge vandiregerera, vakabva vatoburitsa wallet yavo vakandipa mari iyoyo. Ndakangonzwa voice rakanditi irase mari iyoyo, ndakazongoirasa apo patainge tava munzira tichidzokera hedu kumba. Ndo zvakaitika izvi mukoma. I had a very weird spiritual encounter. Handiziviwo kuti zvinoreva kuti kudii. I don't know if it was just a revelation, because after that handina kana voice kana randakazombonzwa richitaura neni sezvarakaita ipapo parakati vhura maziso ako uone, neapo pandakazonzi rasa mari iyoyo yawapiwa. Apa mari iyoyo mukoma yainge iri $1,000 yavakandipa pamberi pechechi, vakabva vati kwandiri unofanira kuti unge uchienda kunozvitengera iPhone mwanangu, so that usazochiva maiPhone evamwe. Ndo nyaya yandiunza pano mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi chinondinetsa ndechekuti voice iro raigara richingotaura neni, hanzi voice rakataura neni iro rikanditi vhura maziso, uye zvekare voice rakazonditi rasa mari, hanzi harina kuzombogara rakataura navo vahanzvadzi vedu ava, and she does not know why. What a revelation. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Isusuwo mukoma, inini nemudzimai wangu, apo patakatenga stand muHarare, takatenga stand zvekushingirira ndokubva tachizomiswa basa. mazimbabweni vane godo mukoma, tainge tichishanda paPlazi muLimpopo. Saka zvataiita nemudzimai wangu ndezvekudai, taiti senguva yekuti kunenge kuchipisa taenda kuJoburg kunana Maravastad, tainge tiine kamotikari kedu kaGolf kedu katainge tiinako kaCity Golf, todriver tobva kuLimpopo tobva taenda kuJoburg, tobva tanohodha hembe idzi dzatainge tichihodha. mukoma nashi nguva yechando ainge ari matracksuit, masneakers, then nguva yesama kudai taizohodhawo t-shirts, majezi ebhora, zvakangosiyana siyana. Saka vanhu vazhinji mukoma vainge vachitoisa maorders avo kwatiri
taibata mari yakawanda. Saka foromani ainge ava kutinzwira godo, akasvika pakutitengesa kumurungu, akabva ati vanhu ava vari kuita business. Paakaona kuti murungu ainge aratidza kuti ainge asina kana basa nazvo, ndo paakabva achizoita wekuvhundutsira. Sezvamunoziva kuti varungu vanotya mapurisa, akabva ati do you know kuti vanhu ava vari kutengesa macounterfeit goods papurazi pako. Murungu paakangonzwa vara rekuti macounterfeit goods papurazi pake, akabva angondidaidza, akabva anditi basa rako rapera, uri kutengesa zvinhu zviri illegal papurazi pangu. Ndakadzingwa mukoma, ndikanyimwa futi mari yepay. Takatangidza upenyu kuti zero nemudzimai wangu. Apa chainge chichingovarwadza vaforomani ivavo yainge iri nhau yekuti vainge vava kuzviziva kuti tainge takakwanisawo kutenga stand, zvinova zviri zvinhu zvainge zvichivarwadza. Ivo vaingova maforomani asi vasina chavainge vainacho, kana mombe kumusha kana zvipfuwo vainge vasina. Vaingonakidzwa nekunzi vanodhiraivha motikari dzevarungu maforomani, ende kana vakanzi vanenge vachienda kumusha vaikwanisa kutopiwa motikari nemurungu kuti you can go hako nemotikari yangu. Zvimapickup izvizvi zvemumapurazi, mabhaki evarungu vaitodada vachitofamba nawo masingle cab, matoyota, vachizviidza mbinga. Saka pavakaona kuti tainge tichisimukira, vakabva vachizonzwa kurwadziwa, vakatidzingisa basa rikapera. Takadzingwa papurazi mukoma. Usiku hwacho ihwohwo nemudzimai wangu takarara mumotikari, takangotsvaka pekungopaka apa zvinhu zvedu mukoma. Varungu vari very rough, vakangodaidza vamwe vashandi, vakabva vati zvinhu zvose zvinge zvichiburitswa mumba medu, ndokubva zvachizoenda zvikabva zvachizonosiwa kugedhi. Apa tisina kana mari mukoma. Nemudzimai wangu takangorarawo pasaidi peroad tiri mumotikari, mukadzi ari kuback seat, ininiwo ndainge ndakangorarawo kufront seat. Saka takazomukira makuseni tikatanga kutsvaka imba, tikazoiwana imba mulocation. Takabva tatanga kungoitawo zvimapishopu zvekungwavha. Kubva zvatainge takapinda muSouth Africa, upenyu hwedu hwainge kuri upenyu hwekungoraramira mumapurazi. Tainge tisina kana gap rekumalocation, asi vakadzi ndo vanokasika kuwana basa. Mukadzi wangu hazvina kumutorera nguva, akabva achizowana basa rehomemade. Inini ndainge ndava kuitawo mapiece job ekufamba ndichisakurira vanhu dzimba dzavo. Kudzamara ndazotanga kushandawo muconstruction company, imwe construction company. Zvadaro patakazoenda kumusha mukoma, ini in secret ndakabva ndaenda kun'anga, ndikabva ndachizonopiwa dumwa. Tapiwa dumwa iri takabva tachizoudzwa. Ipapo mukadzi wangu ainge ava kuzviziva, akabva ati zvakangofanana. Takapiwa dumwa mukoma nacho. Dumwa iri takanzi ndo richange richizotiitisa mari, asi zvekuzonzi kushandisa dumwa iri richizoda ropa, izvozvo tainge tisina kana kumbogara takazviudzwa zvose izvozvo, zvekuti dai ndainge ndakazviziva ndingadai ndakaramba. Nekuda kwemari yatainge tava kuita, takabva taona kuti there was no need yekuti tinge tichiramba tichingoita zvekungwavha tiri muSouth Africa. Takabva tachizodzokera kumba, tikabva tachizotangawo zvekungoitawo zvechivhenda, sezvatainge takaudzwa kuti dumwa iri rinotoda munhu anoshanda. Kutoburitsa kwaunenge uchiita ziya uchidikitira ndo mari yaunenge uchiita, kungoswera uchitongotsva nezuva kunyange ukasatengerwa. But paunozodzokera kumba tinotongowana. Mumba medu mune rimwe couch riri mubedroom, saka mukauch umu ndo munogara nyoka yedu. Nyoka iyi inoswera ichirutsa mari, inenge ichitinanzva dikita apo patinenge tiri busy tichifamba tichitengesa. Ndinotofamba nechingoro chinenge chiine mabhanana ndichitotengesa. As long as ndichidikitira chete tinenge tichiita mari, zvekuti kana iri nguva yechando unopinda busy, unochita kufamba speed yekuti unge uchidikitira, nekuti ndo maitiro atinoita mari iwawo. Saka patainge tava kuvaka, takabva tachizoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichitsvaka munhu wekuchekeresa. Ipapo mukoma ndo pandakabva ndachizotanga kufambidzana neumwe musikana uyu ainge achidzidza paUZ. Ndakafambidzana naye ndiine purpose yekuti ndainge ndichida kuzomushandisa pamhiko zvainge zvichitozivikanwa nemukadzi wangu. Takabva tachizoenda kun'anga, ndokubva ndachizonomushandisa pamhiko, asi mukadzi wangu ainge aripo. Ropa rake ndiro ratakadira mufoundation. Musikana uyu ndakamutengera motikari, haana kana kumboita mwedzi akabva achizoita accident achienda kumusha kwavo kuBhoera. Aita accident kudaro, dumwa redu rakaenda rikanokolekta ropa mukoma, rakaita kumusvina ropa. Takabva tachizoenda kustand kwedu, tikabva tachizoona kuti kwainge kuine kabhaketi kainge kariko
kainge kakazara neropa rainge riri fresh. Tikafamba tichidira mufoundation ndokubva tachizotanga kuvaka imba yedu. Takavaka zimansion mukoma Nashi, but pamba apa hapagariki, panoonekwa chipoko. Apa takaudzwa kuti hatifaniri kuti tinge tichizotenga imwe imba. Ndiyo secret yandiunza pano. Tanetswa nechipoko chemusikana uyo watakachekeresa, but kuzoromba takaromba hedu, not because tainge tichida, but nekuda kwemasituation. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvimwe kuda aito Farao achiti ndawana mbinga yangu. Uchitengerwa motikari usingatozivi kutoti kutotengerwa motikari uri kutotengerwa rufu. UchitoFarao kuti ndawana mbinga yangu. Yeah, we need to be careful. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi pamba pavo, hanzi panongoonekwa chipoko. Apa vanonzi vanofanira kuti vange vachigara ipapo no matter what. Strange things indeed they do happen in this world. Do not forget to open your Trenza kunema episode awo andaposta ikoko, one yechirungu, one yechishona, so you can go and listen to those episodes.